It's a beautiful afternoon, and let me take this pleasure to welcome you viewers to Bahasha TV. Today we've got a special guest, Baba Bona, President of my youth. Maga Simbere President. And it is Tochitika happy birthday. Nasi the 21 for the 21st February movement. Toti makorogo 2. Tukona nasi makachena mudara. Rodziko jirara mukarowa. Okay. Hazvina kutanga nhasi. Handiti. Nhasi izuva ratiri kupemberera birthday renyu. Mungange mune mashoko here kana kuti zvimwe zvamuri kuona zvamuri kuti mayouth sezvo muchitungamirira mayouth zvavanofanira kugadzirisa vari kumbonyatsozvifambisa sei mayouth pamaonero enyu mimi saBaba Bona? Ndiri kuona mayouth ari kuita magunaguna. Vamwe ndiri kuona vakuva chiruma. Ndiri kuona vakumbofamba vakapfeka miti. Zvino ndinozvibvunza kuti kuchaa chiko ichi. Ndikati kaumbochanika vari kuita. Ko kune vakadzi vacho vari kuita sei? Vari raitika uku saka kuboys kundokwanyanya uku. Varume vamwe ndoona vakuita zvemadrugs zvinengava namutoriro dzingava mbanje vari kungoputa. Zvino tozodzoka tozvitsvaga tozoona hapana chabuda hapana. Kwangova urombo wega wega. Saka kunyanya kuti nhamba iri kuwandira kuvarume than nayo vakadzi vacho ndaakudzwa kuti vakuswera vari mumabhawa vachikumwa doro nevari kudzimba. Nayo vane vechikoro vakumwa futi doro. Saka pamwe nemadrugs vakujoinira. Saka shoko ramungade kusiyira kune mayouth nhasi is the 21st of February. Ramungade kuvatsiura kana kuti ramungade kuvapanga mazano kwavari. Tongoti handovasiyira mashoko mairi matatu. Ngavasiye zvekuita zvekubata zvinodhaka. Iwo madrugs. Ndiri kungoti aiwa say no to drugs. Say no to domestic violence. Say no to tingati dzimwe nziyo dzamuri kunyatsoona dziri kupisa dzamukatarisira kuti dzinge dzichiridzwa pabirthday penyu ndedzipi? nziyo zvandiri kutarisira dzinge zvichiridzwa. Unoziva isoda nziyo zvakatsika. Unoziva takura ndachimbira kaisi. Saka unongoona kuti idzo dzechimanje manje asi hatingazozigoni, hatingazvinzwisisi. Asi ukati idziro dzana pasita vacharamba naye mukomana uyu anoridza gitari unonzaniko ndizvozvo chaizvo anoridza magitari zvemandoro kwacho. Ko kune vechidiki mayouth nekuti kaimimi ndimunomirira kumayouth hatisi kuwanawo here vamwe kwane vamwe vanyowanika vari kupisa zvinonetsera nziyo dzevanadzo mayouth idzi dzimwe dzacho zvinyanzi zvega zvega. sei kuti kudii nekuti pamwe dzimwe dzacho vanenge vachingoimba zvinyanzi. Zvino tingazviterere tingaterere kana pane vanyarikanya hatingaziterere nekuti vanongoimba zvinyanzi. Saka hapana kana one wamunoti pane vari vakazoya mumashure amaartist. Munhu wandingatoti aigona kuimbawo zvainzwisika ndiye mukomana anonzi Soja Love. Ndiye aimbozamawo kuimba kunyange hake pamwe pacho aiita zvisina maturo asi aimbozama kuimbawo zvinoterereka. Ko pane vamwe tichitarisa kune vamwe variko mazuva ano vakauya vamwe vari kuimba dzechitendero vamwe vari kuimba iri kunzi zim dance vamwe vari kuimba afro pop zvichingodaro daro. Saka kureva kuti mangosarudza mumwe chete wedhanzo
vamwe vese hapana wamunowana nguva yekuti mumboteerera? Ndinomboteera, handoteera zvakati kuti unoziva kare tichitanga kunana since kuna 1980 taitomboteerera naoliva mututsi ndevamwe vaimboona Leonard Dembo. Zvino kubva vamwe vacho kubva vakazenge vanzi havasisipo panyika. Zvino taakungoona kwakungoteerera ari mukomana wandambotaura anoridza gitari zvemhando yepamusoro soro. Anzi alereki macheso. Right, tozati pane line-up dzakasiyana-siyana pabhavhadhi renyu muchipemberera. Zvekare kune vamwe vezvitendero. Tichatasira kuti Prophet Madungwe vachange variko here kubirthday kwachiropafadza? Ndingazivi ndevapi Madungwe, handingandivazivi. Vaya vekumbopota vachienda kudenga. Ora aiti ndazotondera. Ndakatozombobvunza hanzi mai kumba kuti kati zviriko here zviri kuitwa nemurume uyu, nekuti Mwari haasi wekutamba naye. Mwari haasangani kuinaye zvandakazwa achitaura iye murume uyu. Izvozvo handitenderiba. Tinoda vanhu vane pfungwa dzakanyatsoti kwesiri. Saka vanenge vasi kuheavenly army commander? Izvo hatitenderi. Takatozviramba kubva nepolitbiro tikati vanhu vane pfungwa dzakaita kunge dzakadambuka hativatenderi pamafunctions. Aiwa, ndiri kuona chirongwa chaizvo chiri kutambirwa nemayouth from all provinces. Vanhu vari kutogadzirira kuti vange vari mushishi yekuti vange vachipemberera bhavhadhi renyu. Mashoko ekugumisira muda kusiyirawo mhuri yeZimbabwe? Ndiri kuti ayo ndiri kunyanyochema nevarume zvavari kuita izvi. Ndiri kungoona ari kungofamba vakaisa mhete, unongoona mwayo angoita mukurumbira wona aisa mhete. Zvino zvose izvozvo isu sevakuru tikazviona tikazvigarira pasi totoona kuti ika munyika muno mapinda matori ungochani. Zvino kana uri munhu wechirume haufaniri kunge uchiisa mhete. Zvino tikaona uisa taakutoziva kuti watova ngochani. Isa mhete uri munhu wechirume ungochaniwo. Maakutora tsika dzekumabhichi dzekunyika dzekumavirira idzo moya moda kuzviisa kuno. Zvino izvozvo ndaramba kuzoitawo nayo vana vanetsa nemadrugs. Akabva futi kumavirira iko ndo kunenge kuchibva madrugs anenge achiudzwa nevanoudzwa nemheno nebekto. Tozozwa kuti hanzi muno maane cocaine, maane iwo mutoriro iwo hanzi crystal meth. Zvino izvozvo izvi sapresident izvozvo zvinondidya pfungwa nekuti zvinoraya nyika. Nyika aizombibvira aizomboenda kure kugeneration ndaona generation yaparara. Tinowanzoziva kuti pabhavhadhi panouya zvipo kana kuti mapresents akasiyana-siyana. Vamwe vanotomaunza sezuva ranhasi ratakudedza iri, ratakujuma iri. Hakuna mapresents ere angatotanga kutouya amatotumirwa? Ndine president yandamirira kutarisira ikubva kuna seviki neyo chivayo. Ndo imwe president yandamirira. Kumamwe auya ndapa sofa? Vamwe vari kuti president inoda kutengera aindeki. Hamino chivayo aitamba zvavo kuti zvakambosvika kumba kuzvikati president mabhavhadhi renyapo ndinoda kutengera chikopokopo. Avo vanenge vagona. Saka ichi chine chakufonerwa kuti anonzani uyu
yayo nikuchaitara kuti hanzi chichaita zvekuti chisvike kustate house. Alright. Aiwa anenge vagona ndizvo kuva muwo vangave mayuthi kana chii hapana here zvava kuti vakugadzirirawo sap ndovamari kuti hanzi president tinava kuitira ai magala tichange ticharara tiripo tichiita commemoration yebamfati renyu iri. Alright. ndizvozvo which is good. ndizvozvo chaizvo. Aiwa tinokutendai. That was Baba Bona, the president of the youth, vanga tichikurukura nawo pa 21st February movement.